Zvikanzi KB na Bosho ndakakubata zvakanakisisa. Zvese correct ndinewo kusvikira chele ya wina. Apo iri kutamba ne Manchester City nhasi. Pane chinobuda here Manchester City versus Chelsea. Tinenge tichikuzivisanika kuti mutambo wacho wakamira sei. Papa Isabel Masquera sei. Papa, zviri kufambere. Zvakarongeka izvi. Zvakarongeka. Tauya nemwe nzira. Zokuti bangwana nebangwana. Aiwa. Kunzunguna kunyimo. Right. Zvese tinoita. Kunyange midnight. Tinoya takarodza zvaikoko. Uko ndonguva yacho. Zvikanzi ndiri kunzwa zvakanaka here. Hasi kanyemba na Bosho uyu ndinonzi Rebecca Foster Pambare. Murungu Machubeki. Yes. Premier. Saura wangu. Watson Kazindi kuchimbuwe akachibata chimuti. Chakabatwa mukoma KB. Ini chandoda kusimbisa ka. Vateereri veNational FM avana yavanotonguva iyi. Right. Vanogara vakachibata. Yebo. Vakapikira. Yes. Chimuti chavo. 24/7. 24/7. 365. Nasi makabatire kuZimbabwe. Mukoma KB zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe zvakawanda zvinenge zviripo zvichitaurwa. Ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe yekwaMutare. Yambuya vari more than 100 years. Vakafa. Asi vazowanikwa kuti mutumbi wavo wakatorwa nevamwe wavochivosiwa mumochari. Ende wacho wakatorwa wakanovigwa. Varidzi vachinopinda nhasi vari kuwanika mutumbi wavo vapo. Asi chanetsa vakawanda ndechekuti maitirwo anoitwa kana mutumbi uchitorwa mumochari kuzoenda kumba kunosvika kuitirwa body viewing kusvika wanovigwa kucherirwa pasi vanhu vachitadza kuona kuti uyu haasi hama yedu. Haisi hama yedu. Uyu hausi mutumbi wedu. Hatizivi kana pasina kuzoita noise. Panova ndipo pafina policy patorwa mutumbi ukapiwa vamwe vachiti why makapa vanhu mutumbi wedu. Ko varoda kakupa mhosva vashandi vepafuneral parlor. Ko hadzisere hama dzinoenda kuno identifier kunoona kuti uyu ndio mutumbi wedu. Ndazviona kuti mukoma KB hama dzevanhu vakatora ndo dzavaifanira kublema kuti exactly. Mimi manga musingazeme hama yenyu ende ava vazoya izvo zvimukoma KB pane nyaya ndichataura kuti utori musiyano wakaitika ende vanhu ava hapana akafa neaccident, hapana akafa nekutsva nemoto. Zvinoita kuti munhu adeforme kuti munoti tadze kuziva munhu wedu. Vanhu ava vakafa nezvirwere zvinopa kuti mutumbi urambe uri une zvakanaka. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yakaitika kuEpworth Eperton Park icho 26 minutes to 7 iri kuti kudini. Vanhu vanonzi vanatezvara varume iri kuti vakadzi. Vanatezvara varume vari kupisa manje takabva pachiwesha apa. Tezvara vachisimudza muroora kuno mukanda pamubhedha muspare vachida kumumbunzikidza kuEpworth. Murume akaenda musi weChristmas kunomwa doro nemukadzi wake. Mukadzi akadzoka akadhakwa, murume akasiya mumba. Achikobuda chete vatezvera baba pfe vapindawo imomo. Zvokutobvisa hembe nebhachi kusvika pakubvisa muroora hembe mukati akadhakwa akarara. Murume achitereka nimbodzokera kubandiro nomukadzi wangu zvakadhakwa arara sei dhoma namara. Baba nyakubereka ndotaura. Papa zvakaoma. Baba Isabel zvakaoma zviri kuitika. Vana Mutara hatisi kuziva kuti vafungei. Tinotenda mashoko nezuro aibva kuGuruve. Aiwa chokwadi ichocho. Munhu ari kufungidzirwa kuti ane chekuita nekuurayiwa nekubatwa chibharo uye nokuda kuurayiwa kwevanhu kuGuruve. Akabatwa. Mafariro angachita vagari vekuGuruve. Kwakusina mufaro kwako. Chero kaunza dzinyirika nguri chikocho. Auchatorara. Baba Isabel, Christmas yakauya, New Year yakauya, vamwe vanenge vachifara asi vachiziva kuti pane mhondi isina kubatwa, panenge pasina mufaro. Ndine rimwe video randikaona mukoma KB achitaura achitoseka zvake. Yes. Kuti ndakauraya 5. Ndakaona kuti vanga vatondiziva. Ndikati bhedha ndingovauraya. Zvakaoma. Unokurepa zvikanza kana ndikatoreba pamwe ndakarepa ndakatodhomoka zvangu. Munhu. Zvakaoma Baba Isabel. Regai katinzwe mapurisa aiwa tinotenda basa rakabatwa neZimbabwe National Army pamwechete neZRP vakabatana pakutsvaga kamhondi iyi Baba Isabel. Ende ukaona vakuru vachiti kana kwaitika zvakati regai timbochinja tiite zvakati kuchizobuda ansa yakadai so. Aiwa
tinotenda ndozvinokuzwa tinotenda nebasa rakanaka 24 minutes to 7 baba Isabel ingonyudza igecho icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati bekufamba nekupapfaidza rega ndikoti madekwani masora seiko nai masquera seko nai papa Isabel chokwadi muri yeZimbabwe kungobvunzira zvangu chirangu asi chokwadi chiripo muri yeZimbabwe nechekuti izvo kungobvunzira zvangu chirangu asi kuswera ndaswera mune zvakanaka muri yeZimbabwe ndiri kundozvifambirawo zvangu ndiri pasi pemvuri wamuzukuru wasekuru mwana ndewekubereka eduwe ndewekudimba ndapota ndewekugowa Zimbabwe ndiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba ana ndichita akasimba ndiroreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvaakasimba ndinoti wakasimba dambudziko renyu munotanga zvakanaka pakumalizira apa kuzwengerera kutenderera tiri mugoredzva zvinongoda kurova panhongonya kuti nhimura kutsudzura ndaifunga kuti muchangodza vateereri kuti muri kuona monya repakanyamba pota pose alongside monya repagokwe kada munhu akatsuka kuti svi rikiti bvu ayaya yoyo hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po rikiti bvu Sunday 4 January 2026 yes ndoza kuti vazhinji vari kudzokera kumabasa mangwana yanga iri New Year's holiday tichiti tapinda muna 2026 tsudzurai papa Isabel usakangana muri yeZimbabwe wokamutamba guta reHarare wokamutamba yemwanakomana anove murume mwana wemukadzi baba pana stepfather baba akafa varipo ipapo stepfather varipo ipapo vakatemwa nedembo nemwana wemukadzi vakatemwa nebasa baba Isabel apo inzo stepfather vacho vadiki kumwana wemukadzi imaneva ivi shuwa makanitore mwana akadaro kuti azoitwa baba amakanosa vadhangwesi macho matani muri kupikwa vaituka wokamutamba stepfather vadiki kumwana wemukadzi vachibvotemwa nedembo nebasa nemwana zvikanzizvo handisi kuda vanhu mumunda mavo tsudzurai baba Isabel ndawe ziri kudiana ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsotsora tiri kutika matimana wose enyika ino paka chinoi chako chinoi chiri kuti tani 39 minutes dzatambwa Morocco new Tanzania new ndaremerwa mukobabati handirambochitsudzura kumbotaura musoro weshoko asi chandiremera no problem murume anga achigara mune imwe nzvimbo iri muchinoi ndokubva abuda munzvimbo riri jaya asati aroora but anga atokura zvokutoti aitonzi ratsumborume anenge akapenyerwa nemvura ndizvozvo sei asingaroore ndokubuda achibva aenda akanoita 11 years asina kudzoka pamusoro pemakore zvakare aito paakadzoka anga ane makore ari kuenda kuti aiwo 41 years but asina mukadzi okay ndobva adzoka achibapindira munzvimbo apindira munzvimbo murume uyu mararamiro ake anga asina language inorespekta makadzi evanhu pakutaura nyaya dzaitaura nemakadzi evanhu aingobvotomoka zvekuti kana murume ari padhuze anogona kutonesana nemukadzi kuti asi muri kuzivana kwa muri kuita kutaura kuita seka kutamba nemukadzi wake kana kuti muramu wake but vakadzi vari vakadzi evanhu so vakadzi varume vakataka kunetsa murume uyu vachinetsera nemadzimai avo kuti wai muchitamba nemurume uyu zvakadai so kusvika vakadzi vaungana vakati no musati blema murume uyu ndo zvaanoita hatiwirirane naye vakadzi vakaona vaidarika 14 vakadzi ndokuita chitititi kumurume uyu vachimurova but inzwai Zimbabwe zvandakana jambira ndezvekuti murume uyu paakaenda ari munhu aingozivikanwa semunhu paakadzoka achiti veduwei ndibatsire iwo ndave godobori ndakurapa angaenda kupi paakabva kuchinoi zvakataura chakangove chichoni so imo mukutaura ndiye ega akataura kuti ndibatsirewo ndava godobori ndakurapa ende uniform yake yekurapa nemagwebe ake aive nazvo okay zvikanzi
ndo unganga wako iwawo ndione kukonzerwa ni madzimai edu chichi wati ndobvarowa chitititi ne madzimai baba pati kana mukada kuziva inonzi hondo ukatanga kurohwa nevakadzi kana pari pamusika nemabheseni nematomatisi nemaonyeni kovo mapotato mapundo achirohwa. So varume vakanga varipo vakashevedzera vakati ukangodzorera madzimai edu watanga tinokudhila newe. Kurwa kaviri kurwa nemukadzi wemunhu nokuti ukapedza nemukadzi wemunhu baba shoshaya zvakare murume achiti warwa nemukadzi wangu. So murume akabvarowa chitititi. Airoverwei murume uyu? Nyaya yekuti ari kukonanisa varume nemadzimai nenyaya yekuti haagoni kutaura nemadzimai, anotaura shona dzinonyadzisa kana kuita sekunonzi mukadzi waari kutaura naye ane kuzivana kwaanoita naye kwakadzikadzika. Vanodanana nevanozivana vane matauriro avo, language yavo. Muri kuti murume uyu aitaura mutauriro usina kumira zvakanaka kuita kunge anodanana nemadzimai sekuti kudini? Right. So kuti chimiro chenyu ichi dai ndiri nhasi ndaipedza. Senge mimi ndingangoti aidzika nemashoko mamwe ekuti ataurike. Saka kune madzimai anopindura kana kuti vamwe vasina basa nezvakawanda, achipedza kudaro vanobva vaseka. Murume kana ari padhuze anofunga kuti mune ukama wajairirwa sei uchidavira. Asi madzimai vakazotaura vakati aiwa mudzimai mungagona kurova kana unetsa nemadzimai, asi mudzimai wenyu ega tese ndizvo tinotoona baba ava. Madzimai vakati waona kuputsa dzimba dzevanhu ndo chitititi. Varume vanga varipo vakati ukangovadzorera chiri madzimai wavo tinopedzana. Akarohwa nevakadzi vanosvika 14 pange paine varume 3 kuita kuti vanhu vakanga varipo i17. Zimbabwe paita kuti ndiwe nenyaya panapa ndepapapa. Tenyorosho ripini fo fo kia tenyorosho ripini fo ndataura ere baba ndataura ere baba ndatsudzura ere baba ndimurani andirova wese akapinda mumba ndokubva asunga jira rake. Jira iri ndere redi riya rinonzi reredzo ndobva ari krosa akachinja asunga jira reredzo rakadaro ndobva tora rimwe rinenge chinyanga chokuisa budi odaiso zvikanzi wese andirova wese mukadzi wese andirova wese. Kutanga izvezvi kunguva kutanga izvezvi wakamboenda hausati waenda asi hauende kakunyange wakabvako nezuro makutanga izvezvi zvichibva zvatotanga mukoma kepi vese vari 14 vese zvikanzi imimi varume imimi mandirova zvakareka nemadzimai enyu akuendawo ndokwandira kutanga, asi ndikafunga zvakanaka imimi varume imimi zvakare nevarume vakadzi vavo mese muchaenda. Kwarume vachaita sei kana uchiti varume vachaita zvikufamba sei? Ndokubva vaita 3 days dzakanyanyisa dzedzo kuti vakuyerera makumbo kuda kuti mabudiro ari kuita ropa anga akanyanyisa. So vanhu vakaenda kwaSabhuku nezuro ndokubva vanotaura. Vaenda kwaSabhuku patori nemwana waSabhuku zvakare muroora waSabhuku ipapo vachibva vaenda kuna Sabhuku vachibva taura naSabhuku vataura naSabhuku. Sabhuku achibva ashedza murume uyu achibva ati kuna Sabhuku shoko rokuti ndakarohwa harina here kusvika kwamuri? zvikanzodina Sabhuku? Zvikanzi naSabhuku ndanga ndisati ndanzwa. Zvikanzi itai kuti shoko rokuti ndakarohwa ritange rasvika kwamuri. Kana rasvika kwamuri motanga matonga nyaya iyoyo, mapedza kutonga iyoyo mozotonga yangu. Mukada kundinetsa wenyu mudzimai munopinda mugrupu revamwe. Sabhuku vachibva vadzokera kumashure. Saka amai vake ndo vakazoenderwa nevanhu. Amai vake vachibva vanzi vanogara kunext village ari village iroro vachibva vati ndiri kuenda mangwana. So mangwana akataurwa anga ari nhasi havana kuuya. Saka vabva vafonerwa vakati mangwana ndo pandiri kuuya ndanga ndine basa randinaro. Saka mangwana ndopanda sei ndo pandiri kuuya ndikwanise kutaura nemwana wangu. Uyezve kuti ndinzwe kuti zvaakataura mwana wangu uyu
zviri kuitika kuvanhu uyu ndi zviri kuitika kuvanhu ava ndizvo here zvechokwadi zviri kuitika kuvanhu kana kuti vanhu ava vari kurwarawo zvavo asi kubva kumana wangu saka kwanzi ichataka kugara nemwana saka nhasi kuri kunzi mukoma KB haana kutomboonekwa munzvimbo macho asi rasimo madzimai vachiri kurwara zvakaitika rini izvi zvakataka kuitika musi wefriday yadarika nhasi musi wesunday friday saturday nhasi sunday ei baba Isabel papa kwanzi asi kuda nomunhu anomubvunza nenyaya iyoyo akakubvunza kuti asi uri kudawo here kupinda mukiu yevamwe sabhuku vakanzi kana hamungatadzi kunzwa zvakaitika munzvimbo kuti ndakarohwa munzvimbo but sabhuku hamuna action yamakaita nhasi manzwa kuti vanhu ivavo vari kurwara makuya kwandiri sabhuku tange mapedza nyaya kuti tiwirirane sabhuku vachibva vanoudza vanhu zvikanzi madii matsvaga hama dzake vanhu pakandotsvaga hama dzake vachibva enda kuna mai vake vanhu oraramawo vari munext village saka mai vaifana kuuya nhasi vabva vanzi mangwana ndipo pavari kuuya but nhasi wacho kunyange mai vauya ava kwanzi anga asingawanike hapana amoona munzvimbo apa anogara ari 1 anogara chinhoi ipi kunonzi kuchidamoyo yes. Mudhorobha iro aiwa kumusha ya aunza nyaya ndiani kubva kuna sabhuku nekumo kumberi kusanganisira varume vane madzimai ari kurwara nevakavimbiswa vari kuti munhu akadaro kunyange munzvimbo ukasangana naye utomukwazisa ndiwe ukasamukwazisa anogona kuita zvese saka munhu akadai so totosvika kugara naye ende vakawanda tototi dai tisingabude mazita chikonzero pamwe ukatobuda zita kuti waindesa nyaya wakutopinda panguva iyo anenge atiwe ma1 ya 0713938538 hanzi mapfekero mudzimai kauye mudzimai okay madzimai muri kupfeka sei okay tiri kufamba mudhorobha munhu akazvipfekera zvake kana mini yake iwewe sedunga munhu unofanirwa here kumusoeredza unofanirwa kukomenta zvakaipa pamusoro pemapfekero anenge akaita munhu ende mutemo unoti kudini 0713938538 kana 0789600748 alright mutemo unoti kudini 0713938538 KB Nabozho icho chekuchinhoi chakanyanya totumira helicopter ku futi here nevakomana topedza masports ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kubhangeti hanzi totumira kahelicopter here kuchinhoi nevakomana vanopedza masports baba Isabel saka izvozvi kana asiri kuoneka murume uyu ari kupi ndipo patisiri kuziva ndezvanezuro ndezvanhasi ndipo patsvagwa asina kuwanikwa pangobuda muvillage saka pamai vake ndo panga vachiuya kuzotaura naye tisingazivi kuti adzoka here kana ndefenyero chibada tibatei mutiudze kuti mudhara adzoka here okay 5 minutes past 7 ndo pafika nthawe pali manje zvikanzi makarima mupoto chakabatwa kumacheke zvikanzi nyaya ngaindi kwa mambo iyo saka iye achiti munhu ada kutaura naye anoda kuti akasvika akati imi mambo siwasa ndo zvamatanga kudaka kuita kunipa mhosva ini hanzi aiwa mambo havatongwezvi nyaya ngaende kwa mambo asabhuku mati sabhuku vakaretrita akauai makatanga kutaura nyaya iyi makainzwa imi zvamakanzwa nyaya yese musina kutanga kutaura nyaya iyi makuzoya nhasi maripoterwa hamuna kuzvinzwa here kuti ndakarohwa rega titorewa kumalizira iye kuchinhoika but zvasiri kuonekwa ari kupi tomboti pamwe ashanya nhasi anogara nani murume uyu anogara ega aimbogara paanogara ipapo here asati abuda paimbogara vabereki vake alright patori padongo revabereki vake pakadzoka ndo pakasvika chigara ipapo vabereki vakazotama vabereki havapo ipapo ndiaripo anogara ega futi makore mangani 11 years asipo but ane makore mangani 42 hana kuroora hana mukadzi anofamba achikomenta madzimai evaridzi kwete zvekuti pane vanhu zvekana kumbonyara mawanaya okay mamunzo munhu ane mukadzi hari kutozvinzwa Kelvin Ziwau okay tiri kukumbirawo kana pane vanoziva mutemo kukomenta handiti kukomenta munhu angave musikana handitika hana kuroorwa kana kuti mudzimai akaroorwa kukomenta chimiro chemunhu
imhosva here? Tibatsirei. Munhu anofana kuenda kupi? Vanoziva mutemo imhosva here kukomenta mukadzi asiri wako? Angave musikana kumukomenta achifamba apa. Right. Imhosva here kuti amno mudzimai kuti musikana achikomenta murume achifamba apa. Imhosva here? Achifamba zoti amai kumagunde. Amai kumagunde. Amai kumagunde. Yes, tibatsirei. Imhosva here? Kana iri mhosva anofana kuenda kupi? 0713938538 Tsudzureba Besabel. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza wamukaseko wangu mpoperi chimuti wakabata ndiro zarunacho wamukaseko DJ Tsano wakabata chimuti pa South Africa ipapo wamukaseko Thomas Mate wamukaseko chimuti wakabata wamukaseko mukoma wangu Bateta chimuti wakabata kudetse wamukaseko kwasira sekwela kwa Sicilia Banda ndiro za chimuti wakabata uri kufamba nacho boss Chineke boss Marecha wakabata chimuti kwanzi munacho wamukaseko agwagwa every day is a Friday wakabata chimuti kwanza ndisikusiya ndiri kumhanya nacho mafunga makuseni kama mukasei manherusi ndamboti muka ndazomoti papa kuti ugara zviya aiwa kwanzi nemukomana papa baba Simba shiri nemuriro wayo aiurege yagara yajara kurira kuseni no problem tsudziraitinzwe paka Epworth Egerton Park musi wa 25 December Christmas Day nenguwai kuma past 9 dzemanheru Zimbabwe ndopa munozoti pamwe tinenge tichibika nyaya kana kune nhefenyuro yakabata kuEgerton kuEpworth kana kuti pane nyaya tinenge tichitaura ngatifambei tese ndimoni kutanga munofana kutanga kupinda then wamozobatsira asi munofana kusimbisa kuti nyaya iyi nderu tinoiziva mobva mapinda. 52 minutes dzatambwa mutambo pakati peMorocco neTanzania uchiri Morocco 0 Tanzania 0. Murume anogara pamba pane mukadzi atori nemwana wake 1. Murume muswe Christmas akafara nemudzimai wake vakamwa doro pamwe chete. Vainwira kupi doro? Vakaenda kumashops kunomwa doro ndobva vamwa doro. Vapedza kumwa doro mukadzi akaona kuti mukadzi adhakwa. Murume achibva aperekedza mukadzi kupi? Kumba. Vanogara pamba nani? Vanogara pamba pavatezvara vatori nerumu yavo iri kuseri. Amweni una vatezvara rumu yavo. Kana muchiti vatezvara vari kugara pamba pevabereki mudzimai. Vari kugara pamba pevabereki vemurume. Okay. Saka vatezvara vemuroora. Okay, right. Zvadaro muri yeZimbabwe murume achibva siya mukadzi arara. Achibva aenda kubawa. Okay. Aenda kubawa. Vanoti vakafunga ivo kuti ndabuda muyema but ini ndandirambo nyatsofara do. Nokuti rinofara nomukati. Rega ndidzokere. Baba vangatozvina kuti muroora adhakwa. Aenda kumba. Vatezvara baba vemurume chaivo kwete baba munini. Vachibva vasvika dhori kuseri. Avo pendiriketi mumba memuroora. Vatobvisa trouser nejuice pasaiti. Ndanga kapfeka. Vabhizi kubvisa hembe yemuroora. Anditi kana munhu akadhakwa une uchibisandurudza zvaunoda kuti abvise hembe. Saka nguva yavaitobvisa hembe ndo pakapinda murume. Ko baba muri kuite? Mwana achibva aenda murumu muna baba muna mai vake. Mama ndo zvaitika ndasangana na baba vachibata mudzimai wangu. Zvikanzi apo inzwa ndati kumapasi 9 kumapasi 1 usiku. Vanhu vatopedza kunakirwa nekupinda Boxing Day. Yange iri Christmas. Yange iri Christmas Day. Yange 25 day. Da kutopinda Boxing Day. Andika usiku vatonakirwa vatopinda Boxing Day. Ndio pakataka kuita zvinezvo. Saka vachibvunzwa nemukadzi baba vanoti ndanzwa nzara. Saka ndachida kuti muroora ndinzwa kuti pane chikafu cheresi chabika chasara iri pa kubika kwake. Sukanzi ko chikafu chinoita here kuti mubvise hembe yemuroora akadhakwa akarara. Saka izvezvi nyaya iyi pairi kunetsa ndepekuti baba vari kuti nyaya iyi tinofanira kugara pasi titaurirane musaitaure. Murume angachibvira kuti itaure but murume weko zvinezvo akuti handisi kuda kuti ndite sei nyaya iyi itaurwe. Saka vagari vemunzvimbo vangachiziva nyaya ndiyo kuti maitikirwo aitwa aya mangwana muroora akazobatwa iye ambonyarara.
vanhu vachazoti kudishi vanofanira kunyararera nokuti murooro zvakada kunzi nyarara nyaya iyi ndiwo mutorwa panopamba ende ari kuti kana mandichaura nyaya iyi pamwe ndogona kuzovengwa vanhu vaakuziva zvakaitika but kana ndichinzi nyaya risaitaure toita sei saka hama dzemuroora dzabva dzaunza nyaya hama dzemuroora dzaunza nyaya vakaudzwa ndo dzaunza nyaya ndo zvandakaitwa tezvara vakandibvisa hembe yangu muroora ari kunzi asataure nani murume wake pakutanga da kuripota vatezvera ndo vaidaro navamwene but iko zvinozvi nemurume wake asaidhirana mabdala kuti no chireka kuita sei chireka kutobvunza ngatingoisiya yakadaro sizvo pasina chakaitika bwanji kanyamba na bhozho ni nchemere wa agogo banda kuti afara 3 kumutora shanga arachipata chimuti mukoma KB na bhozho chekuchinhoyi icho chakanyanya vakadzi ngatidzidzeka kupfeka ndosaka ini ndisingadeka kupfeka mini ndinonzi Rebecca Foster Pambare anotosha tokwanisere kubata advocate nyari maposa vatibatsire panyaya iyi yekuchinhoyi mutemo unoti kudini nemapfekero emunhu kana ndikapfeka shoti yangu ndiri kufamba mudhorobha handiti madzimai kana kuti vanhu vakakomenta zvisirizvo zvandisina kufarira ndofanira kunoripota kupi ende handizidi kukomende kunenge kukomende wavakadzi chetere tiri pakati tino isusu varume tinofitwa nehembe ndosaka tataura kuti mukadzi akakomenta murume zvisirizo yes murume akakomenta mukadzi zvisirizo akasazvifarira anofanira kunoripota kupi pane here mhosva inobata munhu iyeye anenge ataura zvisirizo aiwa mukoma KB pedzai basa tinzwe chokwadi kubva nhasi vakawanda tizive ipapa kuti imhosva here inonzi chii futi mhosva yacho 57 minutes zabviniwa pamtambo pakati pa Morocco versus Tanzania 2025 Africa Cup of Nations Finals iri kubvinira ku Morocco 0 Tanzania 0 58 minutes zabviniwa inobudira here Morocco apa nezuro takazoona ka Tunisia neMali Tunisia ichienda kumba ya roho akakumapena mutambo wapera ka 1-1 ameno rega ikatone kuti zvakamira sei right rega timbonzwa vateereri tozotsvaga anoziva mutemo tokwanisa kakubata ka advocate nyari pamuchete ka zvakare kane vamwe vanonzwisisa pamuchete nokuziva mutemo tinzwe kuti vangatibatsira sei 0713938538 07139385 icho chekuchinhoyi chinovhundutsa ndafriza ndinonzi ambassador Tinashe Gotora paSolomio palitaniko paSolomio kamudhara ako kepa Epworth batai murove pasi petsoka mbijana ndinonzi Israel Tembo Vani Gao Cavani iwe Vani Gao ndosaka tiri kuti isusu vanhu ngavarege kutonga vega ngavaende kunoripota nyaya iyi unorova munhu kari kuzvidwarirwa obva afa mhosva inosaraka iri kwauri ngavaende kunoripota kumapurisa seive ukama vari kuti aiwaka ngatitaurirane panyaya yakadai baba Isabel i attempted guy icho kwadi i attempted guy okay 0713938538 Suse National FM atikurudzire mirizhonga atidi munhu anosimudza ruoko achirova mumwe munhu kana watadzirwa enda papolice station iri padhuze unoripota kuti bozhongora uyu ataura zvakati bozhongora andikanganisira mapurisa vanomushedza mogara pasi moita sei motaurirana tinotenda 29 minutes pasi 7 yakanda Morocco yazviita 66 minutes dzatambwa Morocco 1 Tanzania new ndio mamiriro akaita mutambo wacho baba Isabel rega ikatiedza kakubata vanoziva nezvemutemo nyaya yekuchinhoyi kukomenta kazhinji kacho baba Isabel ukasvika paCopacabana paya mudzimai akapfeka zvavanofunga kuti hazvina kuita zvakanaka vakataka kuti mawindi yes anotaura izvi mutemo unoti kudini alright mutemo unoti kudini baba Isabel hanzi muri kurerutsa nyaya kanyemba na bhozho hakusi kungokomenda chete asi akatorova madzimai achitaura mashoko akadzika zvisingatauriki panhepfenyuro baba Isabel vatadza kutaura panhepfenyuro mashoko anotaura saka ikoko kutorova munhu kutotuka zvinyadzi itori mhosva
ngavaende kumapurisa, mambo ngavapindire baba Isabel. Eish. Ndokutaura baba Saunyama. Vamwe munoti kudini 24 minutes to 8, 73 minutes dzatambwa, ichiri Morocco 1 Tanzania 0. Naima CID epachimuti KB na Bosho uchimbokomenterei munhu ngakomente munhu wake chete nechikafu, noti mudzimai wemunhu izvozvo zvine 6 feet down. Ndinonzi Israel Tembo Van Gaal Cavani. Ndakachibata chimuti. Ndiye mwato zvidizvo. Uchimbokomenterei ko munhu wemunhu. Amai. Alright. Undukanganisika mukadzi wako achitaura ukamireva. Azviti. Morocco 1 Tanzania 0. Maminutes mangani ko atambwa, regatione kuti maminutes mangani atambwa. Morocco 1 Tanzania 0. Musakangane kuti nengwa dza 9 o'clock pariko yaka South Africa versus Cameroon. Wow, awana kubira zvakanaka. South Africa versus Cameroon. So 85 minutes played. Morocco 1 Tanzania 0. Ndo mamiriro akaita ka mutambo wacho uri kutambwa ka ku Morocco ikoko 2025 Africa Cup of Nations finals. Baba Isabel. Mawani. Muruma notaura. Aiwa ntaura. Pane rimwe fedha ravasimudza. Yes mukoma. Pamadokero apo. Yes. Kuti it's not about nyaya yekukomenta chete. Nokuti ukazoona madzimai vaita chirwirangwe vasvika pakukurova. Pane zviri kuseri. Pane zviri kuseri. Pamari kuti vashandisa. Achitesa mishonga yake. Mazosimudza ndimukomani Manu. Ndimukoma Manu. Ya pakaipa baba Isabel. Pakaipa. Musakangana kuti mushure mekunzwa kanau tichazonzwa kamashoko kubva ku Methodist Church. Rega kubatwa pana Nabuthi weDzerai. Ari kuti zviri kuitika kwakawanda. Vanhu tinogona kuti tichifamba takawanda. Pana amai, pane muroora, pane mukwasha. Umwe munhu wana ari pakati unonzwa munhu achishevedzera mumwe mashoko pakati pevanhu ipapo. Yes. Vanyarikana. Regai tinzwe nau nthawe pa ZBC National FM zafika izokwa pana 8 o'clock tiri kubwerera tsopanopa. Waswera seiko Queen Loweni Nyasha Muzambi akachibata chimuti zvikanza uyo murume wekuchinhoi uyo handisi kumuchenesa, anenge ane mushonga chete wanga achishandisira kamadzimai ayo, ndosaka vakazoita kachirwirangwe kusvika pakumubata nokumurova. Saka pane zviripo zvakavanzika zvakaitwa madzimai ayo, pane mushonga waishandisirwa kamadzimai, ndo kamaonero ari kuita Queen Loweni Nyasha Muzambi 0713938538 0713938538 pabodzi na 0789600748. Munoti kudini koko ichi chepa Epworth chatezvara vakapinda kamumba memuroora kumahwani zvikanzi ndanga nichida kuona kuti pane chikafu chaasiya here kokuzobata muroora uchida kumubvisa hembe. Ndio nsima. Mitambo yatambwa nhasi 2025 Africa Cup of Nations round of 16. Mutambo watanga nengwa dza 6 o'clock manheru, Morocco 1 Tanzania 9 o'clock. Kuri kutanga ka South Africa versus Cameroon. Garai kapadhuze baba Isabel. Pane chimwe chamungadoti chisvike here kumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura muri yeZimbabwe. Wamukaseko Rebecca Foster chimutoka bata kuti dziro. Manheru muri yeZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe ndinoborasika ndajaira kusedika. Aiwa ngatibatsirane. Nyaya ndiri kutaura panapa mukoma KB. Inyaya yakaitika kunonzi kuhwedza kuchigondo. Right. Hwedza chigondo pazororo apa. Pane murume anga ine girlfriend yake vari mupawa vachimwa. Hwedza chigondo ndo kwachiremba simba kako. Hwedza ndikuda mudara dhiri kuti eka right. Okay, right. Zvadaro mumwe murume kwakungosvika pane munhu ane munhu wake, kusvika pamurume wake kukisa baba. Munoziva kisi yemunhu ari kutoti ndazvikwatira pano. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitipa, tiri masiyaiti tiri matikitipa. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitipa, tiri masiyaiti tiri matikitipa. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitipa, tiri masiyaiti tiri matikitipa. Pow! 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 Rigiti!
chakaitika kuhwedza chigondo pandataura kudai sokaita una peshe dzikashira akasumudza musoro ati bati kudii ndiri kuzviona mungwambiti murume angane mudzimai igirlfriend ndezvekubhawa izvo vari mubhawa vagara vachifambidzana here kuti vangaonana musiwo aiwa vaonana ikoko kubhawa ikoko okay umwe asvikawo angosvika pane munhu iyeye straight kubata musoro pamurume kiss jode mutsode ai murume wagoja murume akabata doroka akati cheese ndobva angoti bhodho redoro pasi pwa babaisa beo one time munhu hakuna uya ndobva angoti mbune perere muchibaki uya akatofa ne2 minutes idzodzi munhu akatofa mukoma KB akabewa nebhodhoro nenyaya yekungoenda pane munhu ane munhu wake wakutosvika chero muri mubhawa but kuona munhu ane munhu ka pamwe ndi ari kumutengera doro ari kumugochera nyama zuva iroro izuva ravosi kana kuti titi uyu murume uyu anga ari munhu wake here saka nhasi angatirwa necheumwe handizivi kuti kubhawa kune munhu wake here anoenda kumabhawa kuna anonzwi ndewangu here kuti mangwana wanga neuyu anotenderwa kuonekwa neuyu kubhawa kunoitwa sei uyu wokubaya nokuraya munhu ari kupiswa akatiza hasi kuwanikwa chiudza chigoro kuti pani munhu akazobatwa here pati panguva iyi akatiza akapinda muchibaki ko mudzimai uyu wokutsvodwa nemunhu anga angouya iye ane mumwe murume akakwanisa kubvunzwa here pamusoro peuyu wokuraiwa ndotanga kutorwa nemapurisa kuti chakonzeresa ndezvipi ko iwewe munhu unomuziva here uyu saka tichanzwa kuti ari kunzi kudii asi kubvunzwa nemapurisa akamoita maoko mapurisa achibva aburiswa chatisiuziva pane chekuti aiziva here munhu hatida kuzwa mhindiro but rufu rwakabuda akabayiwa nebhodhoro pamunhu ane munhu Zimbabwe satapinda kamuchitoro neMethodist Church regai timbonzwa 0713938538 adaro regai katinzwa baba Isabel kuti icho kachekwa mutare zviya chamataura kachagogo vakanovigwa right pakazoonekwa kuti aiwa kani havasirivo icho kwadi muri yeZimbabwe rekati kuzisa kuti shoko rakatika ndire kuti zokuna mbuya vakashaika muri yeZimbabwe vashaika kudaro vachibva vaendeswa kumoshari kune imwe pala iri mukati menzvimbo iri kwamutare vaendeswa ikoko nhasi ndopa vaenda ivo vachiti vakashaika musi wechina last week Thursday vachibva vaenda nhasi vachida kunotora mutumbi wavo vachisvika pamutumbi apa ndikuoneke mutumbi hausi wavo ndokutaura nevepala onai mutumbi uyu hauzi mutumbi wedu zvikanzi sorry saka taita mistake tine vakaita sei vakatora mutumbi pano asi mutumbi wavo wakatora iwowo wakatora dzikwa nezuro kwamutare ikoko so mutumbi iwo waradzikwa kudaro ndo pavazotitaura pepe kusvika vaenda kumapurisa mapurisa akadoshamisika nazvo zvikanzi mutumbi unofanira kuti unotorwe amangwana unofanira kuti ufukunurwa mangwana na7:30 saka vazosvika pakutoratidzwa kuti asi vari mukati mekuitira nharo vatozoshedzwa vamwe vevamwe vakatora mutumbi vaya vakatora mutumbi pavadzoka ndo vatozwa kuti zvechokwadi mutumbi uri panapa uyu ndiwo wedu amaiwe ko pavakaenda kunotora mutumbi ava vekuviga ava havana kuona here kuti mutumbi haisi hama yavo nanhasi ndo zviri kunetsa vakawanda nomukoma KB munopinzwa norubvunzo bvunzizo onai kuti mutumbi ndiwenyu here wobva wabudiswa waenda kumusha zvakare vanoita iyo boat viewing iyoyo kuti inoonekwa nevanhu vakawanda asingadi ndianoregera vanhu vese ivavo vanokwanisa kuona here ende ari kunzi munhu uyu vatomuti uyu ari panapa uyu ari kuratidza kuti ane urema wairerema nawo inove saini yekuona munhu uyu kusei vanhu vatora munhu asiri iye saka munhu atofukunurwa mangwana akasike kutanga baba Isabel kuti muye nenyaya dzakadai idzi chii chinenge chaitika Zimbabwe munosvika pakunotora mutumbi moenda kunoviga pamunozonzwa kuti aiwa hausi mutumbi wamakatora haisi hama yenyu modzoka motoona kuti aiwa chokwadi takatosiya hama yedu kumochari takanoviga mutumbi usiri wedu apo panenge paitika chivanhu amuvigimisa chivanhu ka motopira nemutupu nezita mutumbi unenge watorara mumba warara mumba
amen. Rega timbonzwa 0713938538 pamwe chete ne0789600748. Mundititani kona ichi chiri kuchokera kakumakomoyo kwa Mutare. Si chinopaka kuti munotora mutumbi usiri wenyu. 0713938538 kana 0789600748. Munoti kudiniko ndeche kuhwedza chigondo. Right, paita munango pantedu. Hello? Hello? Halo? Makadize nyamai. Ibadi makadi wangu makebi wakadi wamwe. Vamwe vari right kwa ikoko vari seko vamwe. Vari sengu mabozho nangoti mundu mwaresoni maicharovedzapo pamatsika apo. Maicharovedza pamatsika? Baba. Ndimaicharovedza pamatsika apo. Tibatsirei maicharovedza? Nakatawo baba wakashaisha wanga bharo dzoti mutsodi kudaro. Muri kupi? Ndiri kwamatsika. Matsika iri kupi? Mutsika iri kupi? Kunonzi kwachiwayatuko. Ndo kupi ikoko? Rodi yekutoenda kuhwedza ikoko. Mugwagwa wenyu kawo. Juza ine pahwedza ipapo. Mati vakakanganisa chii baba, vakaita sei? Dzoti mutsodi kudaro. Maicharovedza. Dzakada kuti Gertrude makarute. Ingoswere sai vaviri vatatu tinzwe. Toda kumhoresa murume wangu ari pakanhalonga anonzi acharovedza nemhuri yangu yandinayo yese namai makarute paAmsoni kwarusade kwaSanduko nowese anondiziva. Tinotenda maita basa. Baro ere dzoti mutsodi. Rega tingopa sando. Maicharovedza, maicharovedza, maicharovedza. Po rikiti bvu. Tiri kudzoka manje. Regai katimbopinda muchitoro timbonzwa Methodist Church in Zimbabwe. Tiri kudzoka manje nacho chirongwa. Panhare tabata ka Madam Priti Mutandwa, legal advisor vedu, kuti vatibatsiridzeka panyaya yekuchinhoi. Makadiniko Madam Priti Mutandwa? Ndinofara makadii komakebi makadii vateereri. Tinotenda makapinda zvakanaka regoredzva here? Tinotenda Mwari takapinda chokwadi. Pane nyaya yataurwa naBhoshongora yekuchinhoi. Murume uyo ari kukomenta, ari kufamba achikomenta madzimai evanhu. Hatye kuti mudzimai wemunhu anotaura mashoko asingataurike panepfenyuro kusvikira ka madzimai abatana arova murume uyu. Amurova kudaro vachibva ati iye vese vandirova vakutoenda panguva ende vakabva vaenda panguva kubva musi wechishanu kusvika nhasi, apo patiri kunzwaka kuti amai vemurume uyu vaifanira kuuya kuzotaura nemwana wavo, asi iye mwana wacho haasi kuzikanwa kuti ari kupi. Panyaya yakadaro zvinofamba sei pamutemo? Ndinotenda mukoma KB. Chekutanga, regai nditi kurova munhu imhosva ipe criminal offense. Kana munhu achinge akutadzira kana kuti atyora mutemo, iwowe chiregedza kutyora mutemo pamusoro pekutyorerwa mutemo, unofanira kuti uende kunomang'ara. Iye kana akarohwawo aifanira kuenda kunomang'ara kupolisi. Polisi ndoyoto yovhura dhoketi woendeswa kukoti vakamurova vacho. Kana vachinge vawanikwa vaine mhosva, mutemo opa mutongo uri maringe nekupara kwavakaita mhosva pakumurova. Chechipiri, panyaya yekuti anokomenta vanhu, pamwe pacho zvinoenderana nekuti mukukomenta pane pamwe pekuti munhu anogona kungokomenta munhu achidarika. Asi pazoita kakuparwa mhosva pekuti anenge andidai ndinomuendesa kunguva uye achibva atoenda kunguva zveshuwa, iyoyo imhosva but inenge iri civil nekuti panozoiwa mawitness anotaura chokwadi kubva musi uyu munhu akataura zvekuti mashoko angu inikwa ndiri inini achireva vakadzi vaviri kana vatatu, ende vakadzi vaviri ava kana vatatu vakaenda kwatinendo zvechokwadi vakaonekwa kuti vatova netambudziko rekuenda panguva zvisirizo maendero arinoma wavanga vagara vachiita. Vakuenda kukoti vonopira vanonzi madamages, suffering and pain. Pachada zvakare vanonzi future medical expenses, nekuti hatisi kuziva kuti
pachirembo vashambura kwaipa bozobva zvapera here kana kuti zvichazopota zvichidzoka dzinoziva nyama dzedu idzi pamupacho unofunga kuti ndarapwa zvapera zvozoita kana 5 years kana 3 years zvodzoka zvakare damenji yatoitika kudhara. Okay. Saka advice yangu ndeyekuti uyo munhu kana asvika akarohwa akafarirwa mhosva ngaatorewo kamatano zviri maringe nemutemo. Ava kana vaine mawitness vaine chokwadi chekuti munhu uyu ndiye atiendesa kunguva vaendewo zvakare vanodini vanomangana nekuti vakataura kuti uyu ndiye atidai achamhangara zvakare kuti vandinanga hurori. Okay. Saka inhu zvese hapana ari pamusoro pemutemo. Ine mumwe ngaatore matano zviri maringe nemutemo. Mataura kuti munhu anogona kukomenta pane zvinomboitika mudhorobha kuti munhu ari kuzvifambira akarova mucheno wake pamakapfeka kasketi inoperera mumabvumu yatinoti minisketi, vakomana vepakopakabhana vaya mahwindi wotanga akakuridza muridzo wachikomenta, zvakadaro imhosva here? Regai ndikudzoserei kumashure vateereri pamwe chete namukoma KB. Zvinhu izvi zvaiitika mukatarisa pane pazvakamboitika zvikazokomentwa naformer first lady kana muchiri kuzvirangarira. Mazuva ano hakusisina vanhu vachadamburira munhu hembe yake kana kusveredza chero pakabhana chaipo vanhu vaakuzoti imhosva. Okay. Hello? Tiri kukunzwai? Vanhu vakuti imhosva nekuti pane pamwe pekuti munhu kana achinge atyora mutemo iwo hauendewo mberi nekutyora mutemo uchiti uri kugadzirika nekuti chirungu ndo pachinoti no one is above the law. Ingave mhosva yei kana ndikasveredza munhu kana ndikamhanya ndichinomudamburira hembe yake kana asina kupfeka zvatinofunga kuti haana kupfeka mune zvakanaka, ingave mini? Mukoma KB pane inonzi harassment nekuembarasa munhu nekumuharasa pamberi pevanhu watotyora mhosva. Mukatarisa tikaenda kune zvedomestic violence pane harassment nekuti pakumudamburira hembe ka haumti kuziva pauchabata ka uchanobata pasiripo mukoma KB waguma wapara mhosva. Alright. Nekuti munhu watiri kutaura nezvake mudzimai naye hakuna murume anonzi yanga akapfeka mini uchanomubata makumbo ake pamwe pakunodambura sketi wanomubata nhengo dzake dzisingatenderwa kuti unge uchibata. Ona zvaitika manje network yedu iya. Okay, regai tozovabata zvakareka. Tete Pretty Mutandwa legal advisor vazotisira kanhamba dzavo kune avo vanenge vachida kubatsirika nababa Isabel vataura nyaya dzakati wandei. Chokwadi. Taida kuvabvunza kuti okay, ukarega kunobata munhu asi ukangokomenta achingofamba chete imhosva here zvekare? Zvinogona kudaro bhozi mashoko aya anogona kukonzeresa. Ndizvozvo regai tizovabata tinzwe kuti vanoti kudini uko chakabatwa chimuti kuti dzvi. Regai katedze kuvabata zvakareka. Ngatingopedzisaka na Pretty Mutandwa, Madam Pretty Mutandwa. Hello. Yes, network yambozoita majerasika. Ichokwadi network yacho iri kudambuka nekuti kuri kunaya. Alright, pane mashoko amanga muchida kupendera kupedzisaka kutaura muri yeZimbabwe. Ndizvozvo ndanga ndichitaura kuti kana munhu achinge atyora mutemo isu ngatisatorei mutemo kuuisa mumaoko edu nekuti dzimweni dzenguva unopedzisira waparirwa mhosva asi pamberi pazvose waakuchinzionewewo wapara mhosva. Saka zvakanaka kuti kana mutemo uchinge wachyorwa torawo matano zviri maringe nemutemo unoripota onomhangara. Ndizvozvo chaizvo kana uri kumusha tine mukana wekunomhangara kwana Chipi kwana Sabhuku, kana uri mumaguta mumakoti une kodzero yekuenda kunomhangara uye mapurisa ari pedyo zivisai. Kunyanya nyaya dzemadomestic violence mukatarisa vanhu vazhinji vamwe vari kutouraiwa. Ndizvozvo munhu pamwe pacho mumwe achingoshingirira ukangoona uri kutsvaka kurarama kanenge kumbunyikidzwa enda unotora protection order. Kunyanya vakawanana vaye hama nehama maprotection order pasina ukama peace order ove wakachengetedzwa nemutemo.
Pazodambuka nhare takachida kubvunza kuti mataura nyaya yekukomenta nekuenda kunobata munhu uchimudamburira hembe mukati munozopesera wobata pasiripo ko ukakomenta munhu achingopfuura kuti uchitaura mashoko ekuti anogona kuzvinzwa imhosva here? Mhosva inoenda pamashoko ataurwa mukoma KB. Mukatarisa vana vemazuva ano ivo vatiri kuti ma2K aya anogona kutoti kunozera raamai vake makabatana havachatya. Mukada kudzika pakunzi makabatana ndoziye zvainzi kudhara wakanaka musikana akanaka uyu. Okay. Handiti muri kuona. Saka tine mashoko mamwe atinoti isusu aya akashata aya munhu angotaura vana vacho miromo yavo mazuva ano haisisina mabhureki. Saka pane mashoko anotariswa ekuti iri shoko iri rine zvarazonokonzeresa kana ranoabhusa yatomhosva. Okay. Kana rine kakuharasa kakumoka kai imhosva yakutopara kai. Mungaite here mufananidzo kuti example yemashoko atiri kutaura nezvavo kuti shoko iri rikataurwa nemunhu yatove mhosva? Ngatifananidzei nekuti kutuka mukoma KB. Uri hure iwe uri kufamba wakashama. Okay. Patukwa munhu apo mukoma KB. Nekuti shoko rekutoti uri tsambi. Haundizive kuti ndinogara kupi, ndinorarama upenyu hwakaita sei, wandijaja nekuona chandakapfeka. Okay. Wapara mhosva iyo. Handisi mazinzwisisa. Ndizvozvo. Handirangarire mune munhu wamakamboona here akasungwa kunzi uyu mhosva yake ndeyekuti afamba akapfeka minisketi. Hatina handiti? Kana varipo pamwe hatisi kuziva. Saka iwewe wazobva wada kunodambura hembe yemunhu. Hamusati mamboona pekuti pai madzimai anogona kutora chizambia okanda munhu kuti angovharidzirika vaona kuti hazoshiwa munhu akachama. Munoziva pane kutsiura kune kaunyoro mukati kekuti munhu anozivisa ati zveshuwa nzvimbo yandiri haisi kuda mupfekero wandakaita. Mazuva manti kupfeka kwakupfekwa zvichienderana neoccasion. Ndizvozvo. Saka vamwe zvimwe zvacho zvinoenderana nemakudzirwo akaitwa munhu. So shoko ramungada kusira muri yeZimbabwe ndere kuti kudiniko Madhamu Pretty Mutandwa? Regai ndibate panyaya dzekupfeka. Handiti chishona chinoti kunzi munhu hunhu. Vana vedu ava tikangovadzidzisa mudzimba kuti ukafambawo wakashama zvinobvisa chimiro uye zvinotukisa mhuri. Ndinofunga kuti zvikatangira kudzimba vabereki vane vana gogo vanogara nevana tete vanenge mwana wauri kurera hazvinei kuti ndewe muroora, hazvinei kuti ndewako, hazvinei kuti ndewani. Tikangoregedza kurasa tsika dzedu pakuvhara muviri zvinogona kutibatsira. Uyewo vana vakomana vaye kunzi munhu hunhu hazvichinje zvinoaplaya masaidzi ese. Ngatidzidzisewo zvakare vana vedu kuti ukaona ari kufamba akashama iwe ingotarisawo kusaidzi zvidarike dzimwe imhepo. Unopedzisira wadamburira wakunzi anga achindirepa andibata mapatsi private parts. Wapara mhosva wakuenda mujeri. Kune vamwe vana vanotobva kumba vakatakura hembe mumabhegi vozonoshama vakunze. Saka ngatingorayirai vana vedu. Ndo ndiri yakurudzira andingada kupa kuvabereki, vanochengeta vana, whoever anogara nemwana waanogara naye. Zvinonzirovedzerai vana ava vachiri vadika nditi nzira dzatinoda kuti vakure nadzo. Bhaibheri chairo rinodaro. Ndizvozvo chaizvo. Saka ini ndikarayira wangu wandinaye muno, ini mukoma KB mukarayira wenyu, anonzi Bhozhongora akarayirawo wake, tinova negeneration yakanaka mberi uku. Haiwa, tinotenda kune avo vangada kuzotaura nemi kuti vabetserekane kunzwisisa kana kuti mutemo unofamba sei, munobatika sei? Ndinowanikwa panhamba dzinoti 0772 764 424. Ndichadzokeredza zvakare 0772 764 424. Kana dzenet 1 dzinoti 0719 190 753 0719
190753. Tinotenda maita basa muve nenguva yakanaka, tinokubata zvakare mune zvimwe zvirongwa. Ndinotenda mukoma KB Chisarai vateereri mova negoredzva rakanaka. Maita basa baba Isabel, manzwa kanyaya yataurika. Yes. Pane zvakawanda zvabatwa. Zvakawandisa. Mutauriro chaiwo. Mashoko asvika sekune mumwe munhu. Makomentero awaita. Ya pakaipa. 0713-938-538 ndio pafika nthawe pali manje pa 12 minutes to 7 pa National FM. Ndiri kuona ka mtambo iri kutambwa ka ku England ikoko izozvika 84 minutes, Everton 1 Brentford 3, Newcastle United yakalida ka Crystal Palace 2-0 mu 87 minutes, Tottenham Hotspur ne Sunderland 1-1 mu 89 minutes, Fulham ne Liverpool 1-1 ndio mamiro azvakaita kuzoti Morocco pamwe chete neTanzania ikoko ku Morocco Africa Cup of Nations wanga uri 0-0 mu 48 minutes ndio mamiriro azvakaita. Hello pa National FM. Maswera sewa urume weka vayakadhuma chai. Tinoswera kana maswera seiwo. Aiwa taswera ndi Mr Intelligence. Kelvin zwawo pa chingoma farm. Aiwa usunzwakana nekamufaro kacho. Aiwa tinotenda basa rakabatwa. Unoziva musi wa 31 takatadza kujabula kanyemba, waiona madzimai pachingoma chifamba nemupini manheru. Ndizvozvo havangatadze. Aiwa tikufara chaizvo. Tinotenda. Right, munoziva munhu akaimba kasonga yake munhu anoziva kuti akaziva kuti handisi muroyi anojairira. Munhu anoziva zvisingaite. Madzimai ayo manje kaya dambudziko rawakaita nderekuti iwo manje wakarowa munhu aizvitaurirwa zvake. Haadi kutanga watarisa pfungwa dzake kuti munhu ari right here ari kutaura dai so. Ayo ari right. Ari right pakutaura kwake. Iye hapengi harwari nenjiri. Asi kuyemura kunorambidzwe. Aiwa kabata ufambe uchitaura izvozvo kumadzimai varidzi. Kanyemba. Aiwa, Kelvin. Ungaderewo kuti mudzimai wako anenge achikomentwa nemumwe murume. Anenge akapfeka zvisirizo. Aiwa, it's not about kupfeka zvisirizo. Kukomenta mamiriro akaita chimiro chemudzimai wako. Kungotaurawo uku kanyemba. Kelvin, ungade here, yes or no? Ukati jambe ipapo. Pindura tisataenda mberi. Alright. Zvakudipenda nekuti akapfeka ikanyemba. Angatimbosiya zvekupfeka paside. Hapana kutaura nyaya dzekupfeka Kelvin. Alright. Murume uyu aikomenta zvimiro zvemadzimai vanhu. Yes. Ungada here kuti mudzimai wako akomentwe nomwe murume? Aiwa izvozvo hazviite hazvo. Mazviona ka even kana akapfeka mapfekero anenge akaita nyika ino yakasununguka ka? Yakasununguka. Munhu anogona kupfeka mapfekero anoita nekutaura nematauriro anenge aita. Wazviona ka ukapfeka mapfekero ako kana iwewo waita dambudziko nemunhu enda unomutsura mune zvakanaka, kwete kufamba uchitaura zvisirizo pamusoro pemudzimai womunhu. Alright, ipapo tapabata. Right, iwo madzimai acho akazokanganisawo kuzotonga ega manje. Vaifana kuita sei? Munhu akomenda ndopanda kunyatsotarisirwa kuti uyo waifana kunorowa here kana kuti waifanawo kunoripota kuna sabhuku kuti ndo zvaari kutsiita. Okay. Waifana kunoripota kuti uyu ndo zvaari kutiita isusu madzimai, ari kuti daiso, ari kuti kugura hapo kana kuti ari kuti si atisina kupfeka nemashoko anenge achitaura. Munhu obva apiwa mutongo wake kuti ndo zvaari kudi zvinotongwa futi nemasabhuku kana nemachifisi. Okay. Saka iwo akazokanganisa manje pakuzondobata magetsi manje. Bhozo ari kuzoti munhu ndigodobori unorowa futi godobori iyo hauzokwanisi kuzodzosera zvemuchadenga manje. Saka kuti godobori uyu aita zvaita achida kuti kana ava vakada kudzosera obva avashandisira mushonga. Ipapo manje
patone two sides manje papapo kuti aita sei boss pane kumwe kukomenda kwekungotaura ka nekumwe kukomenda Kelvin is wow nokuti madzimai 14 vese ava avangati isusu todaka kumbodhila newe pasina zvaitika. Kanyemba unoziva madzimai tomaziva pangoti munhu wanitete waifanira atogunda musaira kurowa munhu wanitete kangodanziso anotoungana. Alright, regatinzgoto vamwe vanoti kudini wakaroora here Kelvin? Haya ndikutsvaga usati tataura nemunhu asiriye but toda kutaura chokwadi. Aiwa Kelvin iya upindure ngatisakurudzirei kurowa. Aiwa munhu akafa atisi kukurudzira isusu seNational FM tinoti usatore mutemo kuisa maoko ako. Ndizvo ka ngavasatore mutemo samaoko avo ngavasarowe wani. Asi izvo zvakaitwa nemurume uyu zvokufamba achikomenda achitaura zvisirizvo zvimiro zvemadzimai evamwe vanhu ndizvo here? Wakatadza murume uyo. Tinotenda Kelvin. Madzimai makatadzawo futi kuzorowa maendewo kumatare. Tinotenda Kelvin. Maita basa Kelvin Zviwau pachingoma famba. Kelvin, hausati waroora naye. 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Hello, I just no peace. Weta Ruarasha Chuesho. Ruarasha hani? Chuesho. Alright, tibatsira itinzwe. I just no peace. Just mapekero edu futi wa kukonzere. Muri kupfeka sei? Kukonzere mapekero. But kumusha uku kashoma. Muri kupfeka sei Ruarashe? Aiwa Ruva hausi kutaura muri kupfeka sei Ruarashe? Kupfeka zvinopfekwa zvegore dzake. Okay. Zvakashata here? Zvakanaka. Alright, zvipfeko zvinoita kuti varume vazokomenda zvipfeko zvakaita sei? Zvimini zvipfupi zvekuti unofamba wakashama. Okay. Chakuzwa. Saka zvakaitwa kuchinhoi paifanira kuitwa sei? Aichera chitadze. Okay, tinotenda. Mumwe zvakare. Hello? Aiwa magona kutaura mubatana nomunhu chekwetawa mabhachura nemasingwa hapana chaunopindura. Kupindura chipichiri wasina kana wake anorwadzwa nei? Kunini kundodai mukadzongoka kungomuguma kudai kuguma kudai chenge titikodwaipiko iyi. Haunganyarareka mukadzi wakachudzwa mashoke wayo musekerera. Hazviitezvi. Ende nyaya yekupfeka haipinda apapa haiite kuti madzimai ese angapfeke zvakadaro wese wachishama asina zvakadaro kumamisha. Saka pamutemo chaipoka nyaya iyi pakutanga madzimai wakaona kuti murume ndezvaari kuitaka unofanira kutomuudza chokwadi tianeneni hamusi murume wangu mukwana ndizvide izvo zvanditi katidza kutoti haudi kutaurirwa zvinhu zvamangamanga 14 madzimai ese kana ndini. Mukoma Alec Gweja munofunga kuti madzimai aya vaisamudza here murume uyu kuti zvamuri kuita hatizvide? Zvakunokuudza kokuti unongochingose but boys but mukadari here aizepa kana nedringi chaira hamutengi munhu aroramba achidaro kusvika kumapenalty. Saka munofanira kutoti padaro mudze chokwadi kana kuti waibata nemadzimai woenda kunoripota kwasabhuku handiti ndizvozvo kuti ndozvichiita baba ava tikunwa mutitsuuriro isi hatizvive tiri married arume edu mangwana anzifunga kuti todanana naye handiti vhesi mutema hatidi kuutora chokwadi zvinorwadza but mutema hatidi kuutora chisva maoko medu tione zvaakutaurwa manje kuti mese munobva maenda munomburuka enda kudenga. Saka panofanira kuitwa sei apa Alec Gweja? Nyaya iyi kamaonere angu ndiyo kuti we ava vanhu ava nemajurume avo
uchienda kwa sabhuku ende nyaya haichatodi sabhuku yakutoda kutokwira kuenda kwamambo ihombe votaura kuti noti ukumbira mutishedziro murume uyu amai wake hama dzake kuti wakumbire uregerero kuti shamari zvakaitiwa izvika izvi hazvina kunaka regerera vanhu nokuti kumaruzevha toda kugarisana wakomana ende totaisa ching'anga chake ichi hachizi ching'anga chiri sete adzaiza kuti ari kutoita ching'anga kana nechikwambo chaicho zvakafanana nemunhu anenge akatirena karate anofamba achingodena vanhu vese here kuti avarove hazviite kana munhu ane boxing chazviita anenge akatodzikama yes andomirira kutodenwa ndiye endi futi kana akatodenwa anotobvapo nokuti havabvumirwi panotozvidzora kuti aiwa bhosi hatobvumiri izvozvo saka ipopo panyaya ifanira kutoenda ikoko then jachiri kesi kumapurisa inogona kusvika futi bhosi zvakazoita nyaya dzokurwa kapa ko iye nyaya yake yekukomenta madzimai right kana vakamukumbira uregerero ko nyaya yake yekufamba achikomenta madzimai avaridzi inofanira kuitwa sei iyoyo ndo nyaya ndataura kuti inofanira kutsurwa kuti nhai godobori watadzowa kutsvagawo kuroora here kuda kutaimira madzimai vangu ngarureka vake mudzimai akawanda si asi kuda kuroora tete soneni vanotsvaga vanoti tikutsvaga vasikana vanoda kuroora orooresiwa netete soneni totovachatisa zvopera ndizvozvo zvinonyadzisa zvaatikuita izvi nesaka kuti zvona mamwana amambo azvoti iweweka haukodzero kugara mudunhu mangu ibva aiwa tinotenda mukoma Alec Gweja kuNational FM kunofara tiri kutaura nani ari kupi mukutaura naStuart Mandizonda pamabhuku apa pamabhuku tibatsirei tinzwa ndaida kubatsireni nyaya yechinhu iyi vakadzawo futi vakatadza chinhu hani kutonga vega vakatadza kutonga vega vakatanga vamhangara nyaya yavo yechitongwa yega manje ivo vakazotonga vega nekurova imhosva akakutonga vega ndizvozvo imhosva yakazvimirira asi depa vanga vasina kutanga varova votanga yaenda kuna sabhuku yotongwa kuna sabhuku then vaona zvisina kuita uzoenda kupolisi ko iye murume kukomenta kwaiita madzimai avaridzi iyoyo futi imhosva saka ndati imhosva yakazvimirira futi yega iyoyo vanga vasingafaniri kumurova vaifanira kutanga vaenda kuna sabhuku then otongana ko iye murume uyu kana kuri kuti zvaakataura kuti munhu wese ngaaende panguva yakaoma kana kuri kuti ndiye ari kuita izvozvo haisi mhosva imhosva futi inonzi chi iyoyo manje iyoyo ngoti apa anotesa mabhuku denda kuudzai saka apa panofanira kuitwa sei pakaoma mukoma kevi atibatsirei mukoma nokuti kuchinhoyi hakusi kurari ikoko murume wedu atomutsvaga amboregerera vakadzi vabhozi varikuenda kunguva every day anopedzera vatone zvimwe zvirwere kabhozi iro panenge ndizvozvo chaizvo saka murume ngaatsvagwe agadzirise nyaya inokasika regai tinzobabaisa bhi vachafambira nyaya dzacho pavanodzoka mangwana na9 tinzwe kuti anenge abatika here murume uye amai vacho vanenge vauya here tinotenda tinenge tiripo panhechenyiro tichiteerera hello paNational FM masera sei muriko sekuru vekuchinhoyi havasiyana inewewo yavo kutoratira zvipfeko zvavakadzi vakafanana here aiwa vakafanana vanhu avo ndo vakafanana manje munhu uyu asambotyiwe akangodzoka musango maari umwe cheteka vasi vakadzi avo vakagona kurova nekuti havana mborova panouraya handinoziva ndogaita zvizvo kuti munhu murovei ndidhani kurova panouraya kana pasingauraye imhosva mainosta asi anenge ambonzwa bhata musadarozve ndokwadi takanaka hatikurudzire mhirizhonga make nosta pachimuti pane mhirizhonga yacho ndokandita kuti nandiparipi mhirizhonga asi kune mhirizhonga koiko kwaangachita akusi kumhirizhonga iro aiwa vaifana kunoripota kamadzimai aya ainoripota izvo zvatombomurova mbijana kudai kuti angachivaita zvisiri izvo nekuti Kelvin haasomboziva zvaazvitauro ndosaka angachikomenda zvisiri izvo mamubvunza zvanyatsonzwika kuti dai ari mukadzi wake achifamba achitaurwa zvese kubva zvemukadzi achifamba iwe unongokuti mukadzi wangu akapfeka imwe munhu atoona nga asina kupfeka saka tosekerera zvakadaro izvozvo hazvisekereresi ezvezvo oendesa vanhu kunguva hei asiyana inewo kudzima magetsi
Saka panofana kuitwa sei Mainosa apa? Akadzoka ngavaende naye kwamambo kutaurwa nevanhu kana abudikira handi amai vake varipo. Mai vake vachada kutoonana naye paanouya kuenda kwamai vake ngavaende naye kwamambo. Ehe. Ozoti sekuru wekuepweta handizotara nemi muri pamanexit womuri vanhu vekuziva okufamba netsoka ndosvika kuepweta saka irizoona vanondinyadzisa kumavaini kwangu handibvode kana zvachose unyepedzera kudhakwa vakanyepedzera kudhakwa kuti vataimire muroora akaenda vachinyatsoona kuti muroora aenda kumba vaakuda sadza vaida sadza ripaire usiku iro nai musi wekrisimasi musi wakazarwa jesu ko mudzimai wavo anga asina kubika here achadza kubika nei ndoti masekuru tuye mubobobo itotu kuda kuipisa nzvimbo pasi nemi varume vakadaro maenda kuchechi here Mainosa? aenda kuchechi kwanga kuchikomborera kani munopinda ipi? kayoja kwanga kuchikomborera. Hanzi 2026 akamira sei? 2026 akanaka tiri kungonamatira zvinhu zvakawanda nenyika yedu kuti vanhu vasabe mari kumabhora kwese zvinhu zvifambe zvakanaka saka tiri kunamatira nyika. China ZenFFC United mabhirira ainenge ichiita muna February. Inenge ichibvirei? Kubvira mabhiriri nekuti vanhu vese vekuye kwakabva kochi vedu takatuta. Atozoita ane gumbo chete rekuright nerekuleft takatakura. Vakatakura. Asi ground hamusati mavaka akagwanzura. Zviri kufamba. Aiwa ndichaendako mangwana ndonotora mapicture ndiise pachannel. Endai munotora mutange masaga vanhu vekupumoteki motora pamwe chete nekupumoteki motora mapicture mobatanidza mondisendera. Alright. Ibho mukombore vanzi moroina baba Nosa nhasi vari kugutsirira. Vari kupi? Varipo. Vapei phone. Alright. Abaka Nosa. Aitsigo. Azoenda boy. Aiwa. Vari kunyara. Varegerera iManosa. Vari kunyara Manosa mvura iri kunaya. It's alright tinotenda maita basa Mainosa. Iribo. Tobatana mangwana. Mainosa pakamwa. Pamuromo. Ayayayayayayaya. Kutaura kwa munhu anenge akatsamwa isi regati mbonzwa zvekareka ari kufona kaparunhare. Hello pa National FM. Hello. Makadiko. Ndisaunyama mumasasa park. Saunyama kumasasa park. Ongo. Tinotenda baba Saunyama. Ndati ndinotenda nemashoko amuri kutaura. Nauya ndaona pamurume uyo kuchinhu uyu. Ini ndaifungidzira kuti murume uyu haana kumira zvakanaka. Ndo number 1. Okay. Yeni number 2 ndiri kuti murume uyo anga kuendeswa kune vezinati nekuti ati iye ndigodobori. Ada kuonekwa kuti akawana chitupa ichi kuti ashandise zvaari kushandisa izvi here. Anoda kuti asungwe atorerwe certificate iyoyo kana iri yechokwadi. Okay. Ndichifungidzira kuti mamanzwiro andaita kuna baba Isabhera vachitaura. Nauya wangu achiedza kutaura kuti murume uyu amini vana amai mukutaura kwavaiitirwa nemurume uyu ari kuita hunhu hwacho husina kumira zvakanaka uyu. Yes. Anoratidza kuti murume ari kutaura mashoko akadzika asina kumira zvakanaka. Zvino ini ndiri kuona chonge maakuchinja nyaya maakutaura nayo kukomenda zvemunhu. Aiwa munhu aitukirira nemazwa akadzama. Haisiri nhau yekungokomenda chete. Nhau yekutaura mashoko asiriwo pamunhu asiri wako. Ichokwadi. Saka murume ane mhosva yakakura. Ingaite mhosva yei kana iripo? Kutotuka munhu imhosva ka. Okay. Kutongotuka chete munhu kuzotaura zvinyadzi nekuti itukutaura naye zvinyadzi izvi zvakaita kuti arohwe nana amai avo. Saka tiri kuti tsika iyoyo pachiwano chedu haiwanikwe. Munhu yakafumuka saka anotoda kuti kune vezinata kwaakatora chitupa icho ngaaonekwe kuti munhu ari correct here pfungwa dzake. Atorerwe chitupa icho haana kodzero yekunge aita chitupa chakadai chekuda kufikisa vanhu nekuti ari kuzviti ndigodobori. Kuchiwani chedu hazviko. Saka kuna mambo uko mambo anotozotyawo nekuti munhu
saka pakutoda kuti ivo vamwe wacho vanoitawo izvozvo zveuzinata izvo vabatsire vapinde muna wii vachibatsirana namambo. Munhu anofanira kuti asungwe, haangafanira kuda kuremadza vanhu pamusoro penyika nekuda kwokuti iye ane maindira sei asati aroora zera iroro. Ane makore mangani munhu? 42. Zvino haasi munhu mudiki kauyu, munhu mukuru anofanira kunge aitori nenyadzi. Zvino kana asina nyadzi haasi munhu. Ane unhu hwakaipa, saka ndo zvandaonawo kuti ndiso kubatsiridzawo panga. Ndinotenda baba Saunyama. Saka vagari vekuchinhoi vari kusangana nedambudziko iri vanofanira kuenda kupi izvozvi? Vanhu vekuchinhoi ava akutoda kana mapurisa mukati kuti vaende kuendesa kuzinata. Yotobatsirwa, yonobatsirwana namambo. Haisiri laiti nhau haisombori laiti, yakutoda hurumende chainotopindira. Hurumende ndo mapurisa aya nevezinata ihurumende vanozikanwa. Saka mutemo unofanira kushanda. Zvekuti akarohwa izvezvo aiwa hai vanonzi maautomatic issues yekuti zvinhu zvatongoitika pachiriporipoto. Saka haisombori nhau yekuti angatogutaura kuti ndakarohwa haakana. Zvakufanana nekuti munhu angokurwa pamobva wangodzosera atanga kurohwa ndiane mhosva. Nekuti paitika automatic situation. Ndo maonero andinozviita ina. Aiwa vanamai ava vatori right sire kuti munhu haungaudzirirwi upenyu hwako hwese kana chimiro chako nemunhu asinei newe achiuya kumusika. Haana kokuenda kunoshandirana neya pamusika pana amai vari kuzviitira mabasa avo. Ndizvozvo kana ari godobori anofanira kakuremekedza kavanhu vemunharaunda. Kaka godobori ko vanhu vanozorapwa sei? Vachiuya kumunhu ane unhu hwakadaro, pana iye anotozoyako ndianenge asikatozivi, but musha wese unokwakuziva kuti apa hapaendwa, apa hapana chinobatsira kuti unhu hwake hwakasumuka kare. Tinotenda maita munango pantedwe tichawabata katete Pretty Mutandwa. Right. Hello pa National FM. Hello baba. Zviri seko baba? Ini baba ndakanakisa zvingaite. Tiri kutaura nani ari kupa vakuru vangu? Na manu pamadokero muHarare. Mukoma Manuero pamadokero apa. Ndiripo baba. Tibatsirei tinzwe. Kukomenda kuri kutarwa baba kuri kutirasa pachinohwani. Pane kuti munhu akadarika ukacheuka ukatarisa akapfeka minika unenge watongokomenda kabisira. Nekuti azodarika ndobva ndazodaidzira zvinhu zvekuti anozvinzwa. Ipapo panenge panyangara ipapo. Panenge pakanganisika. Ine nyaya ndeyemushonga. Tiri kubvuma here kuti baba ava nemushonga? Vakataura kuti ndiri n'anga. Kuradza kuti pawaikomenda baba ava kava wakadzi havasati vataura chokwadi, haisi nyaya yekukomenda chete. Kana n'anga ichikwanisa kuvagadzira kuti vaende kunguva wakadzi avo, chiminzi n'anga ine mukana futi wokwanisa kurara nevakadzi avo vachitoziziva kuti n'anga iyi pane zvainotiita iyi. Saka mimi munogona kutora laiti nekuti vakadzi vati takakomendiwa, but vakazogara navo pasi mutanzo wavo kuti pane zvimwe zvatainzwa, saka azowana mukana wekuzotidai nekudai nekudai. Ende tikatarisa vari 14 havana kukomenda vari wese. Igunamutsaira yaitika pakuzorova munhu. Nekuti zvakaitwa vanhu vakadzi vakataurirana kuti munhu uyu anouya pamusika achidai achidai. Pane varume vekuti akamira pamusika akatambisa gumbo munozwa kuti pane zvaitika. Saka iye aitesta mishonga yake kuti yakushanda here zvesuwa. Saka pakuzokomenda aitaura kuti iwe wakadai wakadai akazoona sein'anga kai pane zvayaitoita zvisiri kuzivikanwa pane vanhu vasiri kutonga pane madzimai aya. Nekuti mudzimai hafa akataura kumurume wake kuti urikuona murume uyu anoti akauya pamusika ndinozoona ndadaitonye. Akauya pamusika pangu ndinozoona ndadaisi, anoziva kuti murume wangu anopedza ruza intre nozivaisa rume topedza takuti saka wakatoitwa zvakati naningi. Iwo chokwadi chiripo, haisi nyaya yekukomendiwa chete ba. Panogona kunge pane zvakatoitika. N'anga iye payakabuda 11 yezi chinoromba uko yakazoka kuromba uko yobva yadzokaka yaisembura mishonga yayo kuno vakadzi ava. Saka kuzotaura kuda kumeka sure kuti zvandiri kuita zvese zviri kuita here kwamuri wakadzi. Zvazosakisa pakuti wagadzire kusvika pastage yavari. Mhosva dzataurwa dzese naadvocate dzechiwa dziripo. Saka panofanira kuitika sei apa mukoma? Wakarowa munhu. Panofanira kuitikwa sei apa? Nyaya iri kutodiwa apa ndeyekuti vakadzi ava
ngavatsvage mubatsiri anokwanisa kunyutoraiza simba rine n'anga iyi kuti n'anga izodzoke pagiraundi apo kwete kuenda kuripota kuti n'anga inogona kunge yatoenda iyi itoziva kuti ndakasiya ndagadzira wanhu bhozi kugadzira wanhu n'anga kupedza akagadzirwa nen'anga kuiripa avakadzi kana vasina kuripa bhozi pane pekuti ukatadza kana ukatadzira pane paunoona kuti zviri nani nditi sori tisangwe zvazo ndini ndakatadzira okay apa vakasatoti sore wakadzi ava kun'anga iyi kana vasingadi izvozvo ngavatsvage mubatsiri anokwanisa kunyutoraiza zviri kuitwa nen'anga iyi kuti n'anga iyi izokwanisa bhozi vafa vati ndikatadzirwa inini ndinokwanisa kuendawo kune n'anga inokurira n'anga iyi kuti n'anga iyi nditsvagewo inini okay asi kana ndisingazvikwanisi ndakufanira kuenda kukumbira vegiriro kun'anga iyoyo kuenda kuna chifu kuti hatisi kumhangara asiti kuti auye titaurirane kana mutikwanisa kuripa muri pabhozi urwere uyu hatizoti uchapera zvadii unosvika rini ende hakuna murume adauga hati varume achisanga kuita nevakadzi vaone kuti ichiri nyaya ka varume achapedzera kubuda bhitana nokuti kuenda kunguva baba hakuna munhu andaugara nemunhu akadaro zvinoreva ichokwadi ende vamwe varume achapedza kuapa mhosa nekuti n'anga ichataura kuti handina kukomenda uyu neuyu pa40 ndakakomenda 2 ava mwese kova handina kuvakomenda vanofanira kuiripa n'anga iyo nekuti havana kukomendwa saka waizorova n'anga iyi pakuita semunoziva zvegunda musaira ndo nyaya zoita kuti vanhu vawande ndozoita kuti n'anga iroho irwadziwe dai akarohwa neakakomenda chete ingadai isina kuita zvayaita izvi aiwa tinotenda mukoma wangu ubheti dzakatira zviri kufambere pakuwadzana apo ranga riri seko basa nhasi ndinzwa kuti aikona munenge muna chipata chemuti even muri pabasa ipapo kane kombi live wire National FM inenge yakabatwa regai katingotora kamumwe timbonzwa kuti anoti kudiniko kubudikidza kane ichi chepa chinoi 0713938538 kana 0789600748 paita munango pantedwe dzikisai volume yeredhiyo. Hello. Zviri sei? Ndi Washington Mapirwe pamacheke. Zviri sei mukoma washi? Ndinofara riri seko basa Bozho na KB. Aiwa basa rakanaka mukoma wangu tibatsirei tinzwe. Icho chepa chino icho murume uyo murume anofana kana nyaya iyi yapera murume uyo anofana kudzingwa mudzimbo uyo. Inopera sei? Anofana kuendeswa kwa mambo. Inofana kuenda kwa mambo. Nyaya inofana kuenda kwa mambo nekuti wakadzi 14 wese wapengeka wanawo. Ko iye akasvika kwa mambo kati ko mambo muda kupindira panyaya iyi mudzimai onyana kugona kakuteverawo. Aiwa mambo afane kushishidzirwa neizvozvo baba. Mambo afane kushishidzirwa neizvozvo. Afane kushishidzirwa mambo. Wanofana kutongotunga nyaya dzezairi. Handiti. Kurisei kwa Rusape. Kumacheka kwakanaka chaizvo kuri kunairira so. Handiti kambeso dzakadiniko kumacheko. Dziri kutapira baba aiwa dziri kuyevedza. Paita munango apari gatinzwe baba Isape kuti anoti kudini. Hello pa National FM. Hello mukoma kanyimba murise. Musha zviri kufambere? Musha ndi Addington Mpwanya baba Simba. Kariseko kasande kenyu. Aiwa kasande kana kari kunaka kana muripo so kana ngatofaya. Tinotenda nekusarudza nekutsigira National FM. Chimuti ndechedu chingoma kanyimba tise atarisiya. Tinotenda. Toda kubata chepa chinoika. Uyo murume uyo mukoma kebira kana akanzaenda kwa mambo atongwa aripiswa ndira. Anofana kudzingwa kuti mubhuku macho. Hazi raiti murume. Notoziva kuti anona kuenda kwa mambo otongwa. Asi afane kudzoka pamba tigara pamba ipapo ngavha atobva murainimo. Udzingirwei? Unhu wacho wakashata. Ko kana akati ndaripenda ndava munhu kwaye. Washipne muriro here gedzi ngoma kanyama. Ana kubata 2 minutes ka. After week anenge atotanga futi makamusekerera anobva aenda kuno mukadzi wamambo ye. Kuti asi munhu kuregerera munhu ngavha atongobva mubhuku mutsvaga kuwe. Kana kuguruyo. Saka ngatongwe izvozvi vofana kuita sei nokuti amai vacho kana vakauya vakataura naye akati aiwa vakandikanganisira vakandirova ndofana kuripwa nyaya yoenda kupi? Kwa mambo ndocheko cheko kwa sababu ngavaregeti ngaende kwa mambo straight. Ngavaende kwa mambo. Kana zvanyanya kunetsa vakomana vemabhande vari kupolisi yopindira futi pezvakaitwa mukomana wemanyi manje. Kwa mambo straight ngavasaende kwa sababu ngavagara vaenda kumusoro. Aiwa tinotenda. Munango. Hello National FM.
Alo, ke bina bozo maswera se. Taswira maswera se amai. Taswira da mai chimbo pa mpako se kwa misha. Mai chimbo, mai godobori. No para, magorogote gorego. Ndedu tese. Pane chikwa mutare munonzi chinoitika vanhu vanoita chadzimira chaicho because hazvisi possible kuti vanhu vatadze kuona kuti muti umwidhe wedu chadzimira zvinenge zvichida kutofambirwa pane zvinenge zvakonzeresa kudaro alright pane zvinenge zvichida kutofambirwa vanhu zvokuda vatofamba ipapo vasati vaviga pakabiwa handiti nokuti haupinde uri wega ka hazviite motobatsirana akakuidentify mutumbi uyu musha wese mova matadza kuona manje saka zvinonetsa vanhu vanofanira kufamba oita tsika mutanda uyo wekuroya akadzi vevanhu uyo nditsika mutanda hakuna godobori akadaro godobori natsika mutanda vakasiyana here vakasiyana alright tsika mutanda urombwa kahwake hwanenge achishandisa kuti anosvikirwa anorapa zvake ndezvekutsvaga mari urombwa okay alright saka pakadaro vanofanira kuita sei vagari vekuchinhoi ngavatsvage mubatsiri anovabatsira ende hama yedzika mutandaka vanogona kusekerera mai vacho vachiignore but zvichava yeye vakaitira back to sender ka zvichanonetsa mumhuri mavo vataura nehama yavo ari kuita ung'anga hwefeki uiko achakuadzisa dzimwe ung'anga hwefeki ndehwefeki ndisika mutanda ivi vaichivova ivi hariseka mudhara uyarapa zvirikei tani komfare wangu bwino sanimbo imwe kuitani kumfakose kuri bwino kubvumba mazi kuri kubvumba kana kuno kuri kubvumba kuno shuwa konze kubvumba inde auyo mafake uyo chimbowa bye chimbowa bye ndipo nthawe zadiyana manje tinenge tichikuendesana ku Montrose studio ko Bulawayo kuna Luzibo radio tibve kuti ratipatiranyi baba Isabel vanenge vachidaka kutibata vachisvisa nyaya pa National FM munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzangu dzisina chipomero namba dzisinganyadzisi munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Captain Tonderai Samanyanga po rigiti vu ndiye watiri kukusirani koma tiri kuendesa ka wireless ku Montrose studio ko Bulawayo kuna Luzibo radio kumweko kuna Nehemia ndiye anenge achifamba naime asi tichadaro mushure memashoko anotevera.